Makadi vana vamwari mufaro wangu kuchingamidzai paAmazing Word Channel. Panapa tinokurukura zveukuru hwaMwari nekuonesana zvichiitika mukati menyika ino. Nhasi ine nyaya ine interest nevakawanda yeapostleship. Tine varume vaviri vakamboita mbiri nedebate mazuva apera, Evangelist Marufu naApostle Chiwenga. So for today tirakumbonzwa kuti chinonzi apostle chinombova chii. Ngatinzwei zvinotaura Evangelist Marufu. Saka iyo title yekuti apostle Jesu ndiye akapa vadzidzi, ende paakapa vadzidzi title iyi inoreva kuti a direct witnesser who was there and who is being sent. Akanga aripo akazviona nemeso, anotumwa kunozvipupura, ndo zvinoreva title yekuti apostle. Ndofunga mazinzwira kuti chinonzi apostle chii. Ngatimbonzwaiwo kuna Apostle Chiwenga kuti vanotiwo kudii pamusoro pechinonzi apostle. Let us remember that the apostolic assignment is based on the Lord appearing to a man. And as much as we have said this before, and as much as some of you might have heard it before, it is the most important thing. Yeah, everything else is secondary. The apostolic assignment is not something that one can say, I had a dream. Some voices said, go and preach. You are now an apostle. The Lord must launch you. Tinoda kutendai vana vamwari. Panapa tada kuchinzwa vachitaura vese kuti munhu anzi ave apostle anofana kunge aita sei kunzi ave apostle. Zvikanzi munhu wacho watinotoda kuti anzi apostle anofana anga aripo musi Jesu waakabhabhatidzwa, akaona Jesu pabhabhatidzwa upu, akatanga ministration naJesu, anga aripo achiona kusvikira musi waakakwidzwa. Paperiod iyoyo one wacho ndiye anofana kuuya, kwete two, toda one or replace Judas. Saka ndobvunza kuna 21st century 2021 ndiani aivapo Jesu achibhabhatidzwa? Ndobvunza today ndiani aivapo Jesu achisvinudza mapofu? Are you not a fake apostle? Every apostle must see Jesus first. Whether Jesus came with which form, it doesn't matter. Alright, tanzwa panapa kuti an apostle anofana kunge akamboona Jesu. Saka ivo apostle pachavo vatavati munhu anofana kuona Jesu. Ko ivo vakambomuona here Jesu wacho? Ngatinzwe zvavanotaura. And if you speak like that, then people say, look us into the eye. Tell us that you have seen. Did you see Jesus yourself? Why are you trying to lie? But this is the most important thing. We are here today because of what happened to me on the 9th of December in 2012 from 7 a.m. up to 10 a.m. That is what happened. Mavanza vachitaura vega kuti Kristu vakamuona, ende vane a further statement ravanozotaura pamusoro penyaya iyoyo. You are here as a believer because of that event. I never attended a Bible college. I have never attended a lecture at any tertiary institution of learning concerning the things of God. No diploma in theology, not even Bible divinity at advanced level. The subjects I did at A level did not include divinity. I didn't even do Bible knowledge at O level. But if you listen to me, you discover that I know much better than those who wasted time and money at those institutions of knowledge. This is why I'm able to correct people with PhDs and say to them, what you are preaching is not only wrong, but it is unscriptural when they think it's in the scripture. Say to them, but that... Asi tikatarisa panapa Evangelist Marufu vari kutaura ivo kuti
maapostles anofana kunge ari 12 maapostles. Ngativanzwe vachitaura vachitipa nereason yacho. Saka pavazhinji vadzidzi vaifamba naJesu, only the 12 ndo vakanzi ava vanonzi maapostles, because ndo vakatanga naye basa, ndo vaivapo basa richitanga. Saka akati imi ndimi munokodzera kupiwa title iyi. Sei vari 12? Ukadzidza namba inonzi 12, Jesu mubhuku raLuke apedza kuvatumidza pachapter 6, ukaverenga chapter 8 inotaura kuti Jesu akapefoma miracle inodemonstrata church yeku Old Testament yamira kufunctiona. Taakupinda muchechi yemuNew Testament. Ndosaka paya paakaenda kuba kwaJarius, Bhaibheri rinoti akasangana nemukadzi airwara kubuda kweropa for 12 years. And Bhaibheri rinobva rati mwanasikana waJarius akanga aine 12 years dzokuberekwa, kureva kuti musi wakatanga kurwara mukadzi uyu ndo musi wakazvarwa mwanasikana waJarius. And Jesu anodhileya murodhi achiita kuti asvike kuba kwaJarius, musikana wacho afa. And Bhaibheri rinoti mukadzi uyu paakabata mupendero yaJesu, ipapo Bhaibheri rinoti ropa rake rakamira kubuda. He was healed. And Bhaibheri rinobva rati Jesu akaprosida akaenda kuba kwaJarius, ndobva asvika musikana mhandara akafa. Jesu ndobva ati talita kumi, zvinoreva kuti mwana muka. Saka Jesu pamiracle iyi aiparidza kuti aiti church yeku-Old Testament yaitungamirirwa nema12 tribes evana vaIsraeri. Pandauya muNew Testament yamira, ndo iya yaicheka makwai, ropa richibuda, ndo zviri kurepresentwa nemukadzi uyu. Saka ari kuti akuvhura church yemuNew Testament. Church yemuNew Testament inotenda mudeath and resurrection of Christ. Saka Bhaibheri rinotaura kuti Jesu akamutsa musikana ane 12 years. Namba 12 iri pamusikana iri kutaura kuti church ichatungamirirwa nethe 12 apostles. Saka title yekuti apostle inoenda bedzi pavakomana vakatanga ministry naJesu. Saka uchiona Bhaibheri roti even Jerusalem rinopiwa rine 12 foundation yakanyorwa each name yemaapostles aya. Haisi title yaunongotora woita yako. Vanoenderera mberi vachiti apostleship iyi inofanira kunge ine vanhu 12. Ko pakafa Judas Iscariot, chii chakaitika kuti namba irambe iri 12? Judas akatengesa Jesu kureva kuti vakasara vakashota. And Bhaibheri riri clear kuti vakati Judas anofanira kureplacewa because number 12 inofanira kuramba iripo kuitira kuti church yemuNew Testament irambe ine sense. And Bhaibheri rinoti pakatsvagwa qualification yemunhu anopinda muofisi. Saka Mwari ngaavongwe because qualification yekuti upinde muofisi umu irimo muBhaibheri. Zvinodiwa zvacho kuti tikupe title iyi zvakanyorwa mushoko. Haungofume from nowhere wabva kwabuchu kubhinga ungoti ini ndiri muapostle. No, never. Zvakanyorwa, saka tinokuedza toona kuti ndiwe here chaiye kana kuti kurasa vanhu. Tichienderera mberi tinoona panapa pane another point yakarizwa na Evangelist Marufu pamusoro peapostleship. Saka Peter ari kuti vakadzi tinavo pano, vana Maria vaivapo. Pamusoro inotaura pavhesi 12 kuti vana Maria vaivapo, but Peter ati kana taakureplace Judas, taakutora munhu kumuisa muofisi yeapostora, hatisi kuda mukadzi. Pakati pevarume ndo panotsvagwa munhu anopinda muofisi. Kureva kuti kana uri mukadzi haufaniri kunzi apostle. Kune rimwe divi apostle Chiwenga vane mutauriro vanoitawo zvekare pamusoro peapostleship. The Lord might appear in his glorified state. The Lord might have appeared in his physical state to the 11 apostles after the resurrection. But apostles are ministers of the gospel that needed Jesus to appear to them before they start their ministry. Yes. Yes. And this is the major difference between all the false apostles and all the true apostles. Then mubvunzo unobva wauya, ko apostle Paul vakaona here Jesu mukurarama kwavo? Ngatinzwe zvinotaurwa naapostle Chiwenga pamusoro paapostle Paul. Am I not an apostle? Handisi here muapostora? Am I not free? Handina here kusununguka? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Handina here kuona Ishe wedu Jesu Kristu? Are not ye my work in the Lord? Imi maamuripo here pachechi pasinaini? Maiziva here Mwari imi? Mainamata here Mwari imi? Ndisina kukuparidzirai.
If I be not an apostle vamwe vangarambe zvavo kuti handisi muapostora. unto others, yet doubtless I So am we to are mweya mutsvene paanoburuka Paulo anotorwa namweya mutsvene kuti auye aite maapostoli wemagentiles. Vamwe vanofunga kuti Paulo akanga asipo Jesu paakatanga basa. Paulo munofanira kuziva kuti bhuku raVafilipi rinotaura kuti Paulo is a Pharisee. Paulo anotaura achinyora achiti I'm a Pharisee. Ende vanhu vakanetsa naJesu kubva kuriver Jordan, they were Pharisees. Paulo Jesu aimuziva. Unogona kufunga kuti kutaura zvisimo mubhaibheri. Paulo akaona Jesu kubva kubhabhatidzwa upu. Anozvitaura izvopo. Vanhu vakanga vakumubvunza kuti waivapo here, Jesu wakamuona here. Paulo anotonyora kuti Jesu ndakamuona. Then ndofunga taona mapoints abva kuvarume vaviri ava. Ini makazvitarisa muri kuona zvakamira sei, nekuti guta dzvene rekudenga rinonzi iro richange rakanyorwa mazita 12 emaapostles achimirira 12 tribes of Israel. Then apostle Chiwenga vari kuti ivo ndiapostle akangofananawo nemaapostles akatangawo. Saka who is telling the truth, who is deceiving people? Nekuti denga pachadzika guta pano pasi richange rine 12 misiyo ichapinda mumwe nemumwe sezvaakabata, uyezve 12 misiyo iyi yakamirira 12 tribes dzeJudha ne12 mazita emaapostles. Saka zvava kwamuri munyatsocherechedza kuti wedu watiri kuti apostle Chiwenga haasi kutirasisa here, haasi mupostori wenhema here kana kuti mupostori wechokwadi. Ndichasiyira kwamuri mukanda mucomment section mutiudzawo zvamuri kufunga panyaya yeapostoleship. Tosangana zvekare mune rimwe zuva.